maybe anenge amanheru. Asi mangwanani ano zvakanaka kuti tigone kushiya shoko raMwari rigaende namati. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Jeremiah 38, verse 11. Jeremiah 38, verse 11. Jeremiah 38, verse 11. And I'll read. So Ebed-Melech took the men with him, went to a room under the treasury in the palace. He took some old rags, worn out clothes from there, let them down with ropes to Jeremiah in the cistern. Ebed-Melech the Cushite said to Jeremiah, put these old rags and worn out clothes under your arms to pad the ropes. Jeremiah did so, and they pulled him up with the ropes, lifted him out of the cistern, and Jeremiah remained in the courtyard of the guard. May the Lord bless the reading of his word. Mainyamunda, God bless you. Takunda Tembure, God bless you. Juliana Charuma, God bless you. So, shokorandinaro mangwanani ano rechekuita ne mamvemve kana kuti ma old drugs kana kuti zvinhu zvisina basa. Baba mtandwa ya welcome, God bless you. Pane nguva yekuti muupenyu tese tinofaitira maybe to be connected to people of influence, to be connected ku vanhu vatinotarisira kuti they can do this in our lives, they can help us in this way and this way and this way. Mfundisi Shereni Magadi yenyu pariseko pa South Africa. I hope I find you well. God bless you. Munwashe, God bless you. Thank you so much. So muupenyu munhu wese unoda kana kuti unovavarira kana kuti unoshuwira to be connected to people of influence. Kungoita network nevanhu vaunotarisira kuti vane potential to do many things or to help you in life. But we forget that there are times pane nguva yekuti God will connect us to people. Wekuti today augone kuona the main reason yaungarambe uri connected to that person. Nekuda kwekuti unongochiona sekunge haana zvaangakubatsire nazvo, asi kuti iwewe ndiwe ungatomubatsira. So there are times yekuti Mwari vanounza such a relationship inoita sekunge ya Joseph ari muprison nevamwe vasungwa, yekuti you are supposed to look for a best lawyer, you are supposed to look for best connections for his way out of the prison. But Mwari vakamupa a way it is so strange. Yakafana neyandinoda kushumira nhasi pamusoro pa Jeremiah ari mugomba. Jeremiah ari mugomba akaburitswa na Ebed-Melech, but kuburitswa kwake kune chekuita nehembe dzakabvaruka kana kuti mamvemve kana kuti zvinhu zvisina basa. Bible rati Ebed-Melech wakaenda in the treasury of the palace. Treasury imba ine chekuita nemari. It's a financial body, financial institute. Treasury imba ine zvekuita nehomwe. But Ebed-Melech wakaziva kuti nyangwe mari yakakosha ine simba rekuti tiite zvimwe zvinhu. But at this moment in time, tikuda kuburitsa munhu ari mugomba zvekuti hamusi kunidha mari. Chatingaite apinda muimba yetreasury akaignore zvese zvine chekuita nemari. Handisi kuti ignore mari, handisi kuti mari haina kunaka, but there are times yekuti our focus ikava on that direction only, ichitadza kutarisa zvimwe zvinhu zvatakaisirwa naMwari pedyo, we miss our way out. Nokuti hapasi pese munhu paanobuda musituation nekuda kwekuti mari yacho iripo, hapasi pese munhu pazvinomufambira nekuti mari yacho iripo, hapasi pese pazvinongoita zvakanaka muupenyu nekuti mari yacho iripo. You find out there are times yekuti munhu aita mari anoramba achida mari, munhu aine mari zhinji ane matambudziko
dambudziko yekuti akakutsanangurira you begin to wonder why, nokuti pane area isingagone kukavwa nechinhu ichocho. I know there is a text kuna Songs of Solomon inoti money answereth all things. Ndakati dzimwe nguva vanhu vanenge vasina kupanzwa zvakanaka kana shoko richiti money answereth all things, mari inopindura pazvinhu zvese. Kunonzi kupindura hakureve a positive answer only. No is an answer. Wait is an answer. Yes is an answer. So kana shoko richiti money answereth all things, harireve kuti mari is a positive answer or is a yes answer to every situation. For example, munhu is dying of cancer, chaari kunida healing, chaari kunida kuporeswa, mari yese iripo, but kana pasina the right medication, kana pasina nyasha dzaMwari for him to come out or for her to come out, even mari iripo inopa answer yekuti no. So izwire kuti mashoko anoti money answereth all things anongoreva kuti mari inopindura pazvinhu zvese, but ine mapinduriro ayo, zvekuti dzimwe nguva inogona kupindura ichiti handikwanise, inogona kupindura ichiti zvakurisa, inogona kupindura ichiti mari ishoma, kana kuti inogona kupindura ichiti nyangwe iri zhinji but we cannot handle this matter. Sei ndiri kudaro nokuti murume anonzi Obed Meleke wakashanda newisdom, achiziva kuti Jeremiah ari mugomba, ropu dzekumudhonza dziripo, but tikangokanda ropu dziri dzega, akabata ropu anogona kusvuka maoko, kana kuti akasungira muhapa dzake tinogona kupedzera tamukuvadza tichida kumubatsira. Saka ndokubva atsvaka machira, marags, madhende, hembe dzakabvaruka dzanga dziri in the house of treasury. Sei shoko ratsanangura kuti akanozvitora. So Obed Melech took the men with him, went to the room under the treasury in the palace. Akaenda kundotora machira. He took some old rags, worn out clothes. He took some rags and worn out clothes. Ndokubva akandira Jeremiah mugomba. Ndokubva amuti chiisa mukati mehapwa dzako, under your arms. Kuitira kuti patiri kukupa rope uchiisungira maarms ako, haikukuvadze, haisvikire panyama yako, but inosvikira pamachira aripo pahembe dzakabvaruka, kuti uve necomfort, kuti tigone kukudhonza nekukuburitsa tisina kukukuvadza. Those worn out clothes were kept in the house of treasury, which means it's also a treasure when you have wisdom concerning things that look like they are worn out or rejected things, kana zvinoita sekunge zvisina basa. Zvisiri zvinhu bedzi, nyangwe nevanhu muupenyu. There are people who are rejected in society. There are people who are neglected in society. Zvichida kumhuri yekwenyu kuridzira unobva, pane kutarisirana pasi nekushorana nekuda kwekuti mumwe anowana mumwe haawani. But do you know kuti mune situations yekuti money cannot handle? You need somebody, you need that person. Na imwe nguva Peter anoti pa beautiful girl, silver and gold, silver nendarama handina, but chandinacho nezita raJesu simuka ufambe. Breakthrough yemurume uyu yaka exclude the money issue. Peter akatoti nyaya iyi taakumboisa paside, taakuda kumboshanda nezita raJesu rinogona kuita zvinhu zvinodarika zvawanga ichitirwa nemari yawanga wakagarira pano. So worn out clothes, they are a treasure. Worn out clothes, they have got a value. Sane munguwa ukatopinda wardrobe mako, zirimo hembe dzausisade, adzisi worn out as such, but to you unodzirigada as if atoma reject they are worn out. Do you know there are people somewhere vari kufamba vari naked? Wekuti those worn out clothes, they are a treasure that can push you to a blessing. Arifanwa kubuda mugomba ndiwe reimwe situation yako, chinokuburitsa mugomba iroro, they are worn out clothes in your wardrobe. Kune zvinhu, maybe in the property, a table, a chair, yausisade, a cup. To you, chinhu chisina basa. But I've come to tell you this message.
That's a treasure you are playing around with, and it can be a way out kubva situation yauri that God wants to use. Ndofungidzira kuti ndozvinhu zvakapfava manje kuti ushande ne-worn out clothes. Why? Nokuti dzimwe nguva zvitsva zvacho zvinokuremera kuita, but mukuita kwaMwari saka makaona kuti vhangeri rinosvika pakureruka kuti unopa nyangwe muprofita waJehovha kapu yemvura yekunwa, a cup of water, anowana the blessing of the prophet. Zvichitozikanwa kuti dzimwe nguva drinki ringanetse kutenga, chiita nemvura. Kuda kuti shoko raMwari rinorerutsa kusvika palevel yekuti your way out it's easy, but you need wisdom yekuziva kuti pane nguva yekuti ma-worn out clothes, they are a treasure. Akapinda in the treasury room, akaignore my financial issues, akanobata pane sei mupalasi mamambo makawanikwa mamvemve, sei mupalasi making makawanikwa marags. Zvoreva kuti vaigona kupisa kana kurasa, but that's a picture yekuti muupenyu hwako mune zvimwe zvinhu zvirimo zvausina kurasa. Why? Nekuda kwekuti kune mumwe munhu treasure zvinogona kutomuburitsa musituation yaari. Unogona kukava munhu ari naked nezvinhu zvaunofungidzira kuti hazvisisina basa, yet pakumukava ari naked nema-worn out clothes, you are the one who is come out of a cistern. Jeremiah anga akandwa mugomba. Ebed-Melech ndokubva aenda in the house of treasury kwakundotora machira, madindi, ma-worn out clothes, marags, ndokubva akanda mugomba akati kuna Jeremiah, isa pakati pehapwa dzako, put them under your arms, so that patiri kukanda rope inonobata pane hembe idzodzo, iwe patinokudhonza waane comfort, you will come out easily, comfortably, tisina kukukuvadza. Chashandiswa chii? Worn out clothes. Dzingangodaro dziri hembe chaidzo, ingangodaro iri midziyo, zviri worn out, zviri rejected, zvausingade, but zvinova a treasure to somebody. Vangangodaro vari vanhu, zvichida vaunoramba kukurukura kutaura navo kasosiyeta navo, they look like worn out clothes or rags. Unoti handina basa navo, havana value kwandiri. God can use another prisoner to set free another prisoner called Joseph. Shirikadzi inonzi Ruth yakava connected neshirikadzi inonzi Naomi. Mumwe ndokubva asvika muwanano yake naBoazi. Mwari vatipe meso emweya ekugona kushanda nezviripo zvatinofungidzira kuti hazvichashanda, hazvina basa, asi zvinogona kuita kuti mumwe munhu abude mugomba. Makomba atinowira muupenyu akasiyana siyana, but your way out yawigwa pakuva newisdom yekugona kushanda nezviripo, nyangwe zvinoita sekunge zvisina basa, but pamberi paMwari zvine basa, zvine treasure, zvine value, zvine chirevo muupenyu hwemumwe munhu. Ebed-Melech wakaenda mupalasi yamambo, akasiya zvese zvine value zvinokosha, wakandotsvaka ma-worn out clothes or rags. Akaakanda mugomba. Jeremiah akabuda zviri comfortable. Gomba rakawira marriage yako, gomba rakawira business rako, gomba rakawira zvaunobata muupenyu, rinobudika ukagona kushanda ne a treasure yaunga uchitreata as if haisi treasure. Worn out clothes zakava of comfort mulife ya Jeremiah ari mugomba. Mupalasi hazvichadiwa zvinhu zvisina basa, but kune imwe level yazvine basa yazvinoshanda. Kune munhu ari mugomba raanogona kungobuda bedzi nezvauinazvo zvaunoti hazvina basa, zvaunoti ma-reject, zvaunoti ma-worn out clothes.
People of God, dai Mwari watiwanira nyasha, tagona kuisa value ine treasure pane zvimwe zvinhu zvatakatarisira pasi kwenguva refu. Kune munhu anouya sekunge anoda kubatsirwa muupenyu hwako. Iri season and a moment yekuti in the future is somebody of great help into your life. I always give people an example with how I came into the city. I helped a certain white guy aponjirwa nevhiri achienda kutamba golf, and he gave me his business card. Ndokubva azondishedza kukampani yake. Ndikabva kumazowe kwataigara ndikauya ndikamuti handina chandinozosangana kuziva. Akati no, zvawakaita izvozvo ndakazviona zvine much value to take you as one of my workers in this place. No interview, no what. Chakaitika ndakasangana nemunhu ari musituation I need help. Ndamubatsira akazova chibatsiro chakakura mune ramangwana reupenyu hwangu. Learn to treat people without fear. Learn to treat people nenzira inotaridza kuti unoziva Mwari nekunamata Mwari. Machira aripo nhasi anenge mamvemve ukakasika kumapisa, Jeremiah hagone kubuda zvakanaka mugomba. Learn to treat people with love. Munhu anokosha. Vanhu vanoiswa museko yeupenyu hwako naMwari, whether rich or poor, educated or not, they are there for a reason, they are there for a purpose. Ungangodaro uri of great help to them today, but who knows tomorrow? People of God, help me. Hear me. Reganta orichinichi. Indakarerwa ndakakura mukaucha, maybe yanga iri nyaya yekuti kutambudzika. Yekuti taiti tikadya sadza kumba kwedu manheru. Vanenge vasiya sadza raichengetwa, rozokanywa maheu. Pamba pakashanya munhu kana pakauya muenzi aigona kuzopiwa maheu kana isozoswera tichina maheu acho mangwana. Nekuda kwesadza rakasara rikakanywa maheu anozotibatsira mune ramangwana. Pane imwe pfungwa tiri vana taingova nepfungwa yekurasa, saka mubereki aibva atirovedzera kuti aiwa musadaro, anenge asiya sadza musarase sadza, nditi mwana anorasa chikafu. Ndakazodiscover kuti zvimwe zvinhu zvatinogona kurasa nekusabata zvakanaka zvinhu zvine a great help, blessing and favor in the future. But ukaleka wisdom and understanding, unoramba uri mugomba rawaifanirwa kubuda, kwete nezvinhu zvinokosha kana kuti zvinorema, nezvinhu zviri available zvinenge zvisina basa kana kuti marejects. Jeremiah akaburitswa mugomba nekuda kwekuti kuna akaziva kuti mupalasi yamambo hamungowanikwa zvine value zvinokosha bedzi. Even in the house of treasury munowanikwa nyaya dzemari. Pamwe pacho hapadi mari kuti munhu abude mugomba, paakuda wisdom, the wisdom from above, yekuziva kuti tikamudhonza nerope bedzi tinomukuvadza. In helping him we can also tinomukuvadza. So what we can do ndokubva vatsvaka madhende, machira, old rugs, worn out clothes, ndokubva vamukandira mugomba. Mufunge nzvimbo inonzi mupedza nhamo inosvikira hembe dzinenge dzakambopfekwa nevamwe dzichiuya kuno kuZimbabwe. Actually the name yekuti mupedza nhamo inongoreva kuti pane panopera nhamo, kwete kwadziri kusvikira hembe, but kune vanhu vanopa hembe dzacho havasi kuzoshaya chekupfeka, shoko harishanduke. Wai munhu chaanodyara unokohwa. Vanhu pavanobvisa hembe dzavakapfeka vachipa vamwe vanhu, vachipfekedza vamwe vanhu, they are fulfilling a scripture. Wakandiona ndakashama pandisiya ndakadaro. So chinonzi mupedza nhamo, nhamo inopera kwadzinobva kwacho. It must be a culture or a system life yemutendi or a believer yekuti panopera ugore une munhu waunopfekedza, kwete zvinyowa nazvo. Jeremiah akabuda mugomba kwete nehembe nyowani, with old rags. That's a prophetic message to you and to me.
Unawo ere vanhu vaunogona kuti kunongedzera muupenyu, vaunoziva kuti uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, uyu ndakamupfekedzawo, without telling people or boasting, but zvaunongozvionerawo pachako kuti at least handiwane zvizhinji, but there are people, kune vanhu vari kupfeka because the Lord God blessed me. Ndine vanhu vandaburitsawo munakedness, mumakomba ekushayiwa chekupfeka nekuda kwekuti Mwari vakandirangarira. Ufunge ropafadzo inobva pane zvidiki kudaro zvekuti murume mukuru anobuda mugomba nekuda kwekuti kune hembe dzingori worn out. Handizivi kana ndiri kunzwika hama dzangu. I need to travel now. Ndoda kuti ndidrive kuenda kunonzi kuGlendale. Ndine service kuGlendale just after Mazoe. That's my home area, so I'm so excited because ndine my friends angu, they are waiting for me there at church. Those vandakakura now in that place variko, saka I'm so excited. They are waiting to see me there. Sanangoti ndigo share a little bit. Maybe network inosizazitira zvakanaka, but manero I'll continue ne series iyo iyi yema rags or my own out clothes. So Mwari werugare vakuitire nyasha, Mwari werugare vakugonesei, Mwari wenyasha vakuchengetei. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Bye bye. Nyasha dziwanzu tisanganiswe zvakare.